Wayo, salibonani, welcome to Zim Reality ITV. Pana patinongwava ma latest. Pandongwava nyadzi nenge zichipisa zvatinoita manje ndezvekudaiwo. Nangotaka ngwava ma latest tiri muchiraundi chitotore mamwe maraundi kutsvaga mari. Atiregedze kukupakurirai nyangwe ndiri papi nongosangobakidza kamera yangu. Ndobva ndakupakurira zvinenge zvichiitika. Nyaya yakamira so. Pane nyaya iri kuitika yataona ma-streets social media edande mutande retwitter ekuti Ray Vines na Holy 10 panenge kusawirirana kari kuitika ipapapo. Saka ngokwadzewo from batira wandaita nyaya kusvika payari izvozvo ndifunga madhezi apfuura takaona Ray Vines achibviswa mazino samushure vamwe mabviswa zino pane post yazengaita se yapostwa na Holy 10 inova iri pakona iyo mushure mekunge yapostwa iyoyi zvakanzi zvoni ukadena zaka unodonha meno ndo zvakapostwa na Holy 10 then pane post yazenga yapostwa futi nani na Ray Vines inova iyo iri pascreen iyo ndofunga muri kungozvierengera omega zviri kuitika kuti pane kakusawirirana kari pakati pa Ray Vines na Holy 10 singazoti nyaya yacho yakatanga sei Sparks ngazongobatiro zvangu padenga senyaya dzaneni sinobasa nadzo nyaya dzemageto idzi dzawafanawo handika tisina basa nadzo hedu but azongoti getingweudzo wanoziva Reality ITV kuitira kuti pakonanga paina 1 2 3 people vanokonanga vari interested nenyaya iyi kuti chii chikumboitika zvekufamba sei sandosaka ndangokugadzira vhidhiyo ndangokuonesai saka ndozvanga ndazvongana ndikokuonesewo zvangu kana chingeri first time yakusvika paZim Reality ITV usati wasubscribe please don't forget to subscribe pachivhidhivhidhi chiri health chivhidhivhidhi chisina maside effect chivhidhivhidhi chokuti unoona zvese zvikuitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe right uyezve ndenyaya ndinayo futi kana uchingoda kumaketera music yako uchinge uine zvada kuitirwa pamusic yako kana business rako riri kurana aiwa chigai kungotibata isusu weZim Reality ITV todzifambira nyaya dzacho tokumaketera uona maclients ako uzviitira mazimari ako uri padheni handika uchiitawo mamudhikinyira wako sandozvangani nazvo thanks for watching chista changu ndoti DJ Sparks Zimbabwe ndiri paZim Reality ITV ngetirambe zvangu ndiri muchiraundi changu chandiri kuita zvangu ndimbopinde zvangu pachinhoye apo